Tinemweya muchene wa Jesu watakatumirwa. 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 Vanodaidza zita rake Jesu vachakomborerwa. Vanomutsvaka mumweya nemuzvokwadi vacharopafadzwa. Vanomutsvaka mumweya nemuzvokwadi vacharangarirwa. Vanodana zita rake kudenga vachakomborerwa. Mwanakomana tinaye, tinaye. Mwanakomana tinaye, zita rake ndiye Jesu. Mwanakomana tinaye, tinaye. Mwanakomana tinaye, zita rake ndiye Emanueli. Ukaenda uchichema unodzoka wanyaradzwa. Ukaenda wakazuwa unodzoka nemufaro. Tinemweya muchene wa Jesu watakatumirwa. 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 Vanodaidza zita rake Jesu vachakomborerwa. Vanomutsvaka mumweya nemuzvokwadi vacharopafadzwa. Vanomutsvaka mumweya nemuzvokwadi vacharangarirwa. Vanodana zita rake kudenga vachakomborerwa. Watakatumirwa. Tinemweya muchene wa Jesu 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 watakatumirwa. Hamlex Music.